A very good afternoon, Team Zimbabwe. Masquera say. My name is Ronald We Kwamakusha, and we are taking a look about what is happening in the nation of Zimbabwe without fear or favor. So, Tendai Chirao, who is now a Politburo member, muZANU PF, published that Hlupeko or Clifford Hlupeko, a comrade, who was the National Secretary General for Economic Empowerment Group EEG, and also District Chairman muZANU PF Muchinhoi. He had a heart attack at the EEG offices and died. I think that is yesterday afternoon. So what had happened is that this guy attended a press conference which he called for Winky DEE to undo his songs, and also he called for the ban of Winky DEE and promised to deal with the Winky DEE. However, a few months on, we have seen this man dying, and Sekuru Tembo publicly came and announced that he know what happened to this comrade, and this is what Sekuru Tembo had to say. I'm trying to put it right here on the screen for you to be able to see. I'm not so sure if you are able to read, but I will try to just read what this is saying, because this is a screenshot from Facebook. Yakanzi Sekuru Tembo vekwa Livingstone Svikiro. It says vazukuru ndakayambira kuti siyanai naWinky DEE vakaita nharo vakafungidzira kuti ndaiita majokes. Nhasi ndinovimba kuti Mike Chimombe ave nekaidea kekuti mushonga wechivanhu uriko, uye ndakambokuyambirai ndikati Winky DEE isvikiro guru rakafanana nesu masvikiro makuru. Saka hapana pandaizosiya Winky DEE achitemwa nemabhodhoro, kupushwa uye nekurohwa. Saka zvoreva kuti vanhu vose vakarova Winky DEE vakarova ini svikiro guru reguruve. Saka chiregai nditi ndini ndakauraya Clifford nezuro, ndakamutumira nyanga ikanomubaya pamwoyo, nekuti ndiye akatuma vanhu kunotema Winky DEE. Ndokusaka ndamuita example kuvanhu vose veZANU PF. Saka next ndava kutumira mheni kune wacho ari kuvatuma kumisa Winky DEE, uraya nemheni kuti afe anzwa weather. Ndaida kuti kuita wekutsemura nemheni pakati nepakati, saka ndakazongomutumira nyanga yangu inonzi silent killer, ndo yakauraya yakamubaya pamwoyo Clifford weZANU PF nezuro. Vaiti hese kuru tigadzirirei ZANU PF ayo maresults. Ndava kuvapedza one by one. Nguva yekubvisa nyanga panyika yasvika. Vazukuru, zvichemo zvenyu ndakazvigamuchira. Vazukuru, mumwe ari kutevera manje manje. Vazukuru, ndakuita clean up kune vese vaiti mushonga hauko uriko. Vazukuru, uyo Clifford ndamuuraya, saka mushonga unouraya uriko. Vazukuru, ndo zvari kutaurwa panapa paFacebook page rakanzi Sekuru Tembo vekwa Livingstone. Sekuru Tembo came to fame when he publicly announced that Livingstone akaurayiwa, Livingstone akafa, and it happened kuti akazowanikwawo maremains acho sekutaura kwavakange vaita. So ndo zvavari kutaura, vari kuti ivo vakadhila nemukomana uyo akaita press conference achiti vaida kuti Winky DEE ange achidzidziswa gwara remusangano. Ana hanzi wakagona ngavauye kumukuru please, ndingafara sure. Okay, thank you very much Ana for the contribution. Thank you very much for coming. Team Zimbabwe, ndo zvatati aiwaka, regai tifambe nazvo tinzwe kuti imimiwo muri Zimbabwe munoti kudii nezviri kutaurwa naSekuru Tembo svikiro repaguruve. Team Zimbabwe, this is what we have for you this moment in time, this afternoon. I am going to come with the issue yema elections, kuti my elections ari kuitwa rini. The reason why I am coming with that topic is because something important is happening right now. So stay tuned as we give you more.